Tinokukwazisa iyi mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Muzuva ranhasi tiri kuda kukupai nyaya dzakanetsa kuDrumas Media mugore rapera, gore ra2025. Naizvozvo tiri kudziisa according nemaonerwo adzaitwa neveruzhinji kuti tizive kuti iyi stori yakafarirwa neveruzhinji. Tinenge tichingoteedzawo maviews acho tichitarisa kubva kuFacebook kusvika kuYouTube. Naizvozvo vanenge vakajambwa nenhau idzodzi, panhau yega yega yatinoburitsa munoona title yacho. Mukasecha title yacho paDrumas Media munokwanisa kunge muchiona stori yacho izere, nyaya yacho izere. Andrew Neshamba rikava zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Maiona ere Drumas Media inedzidziso murondore upenyu. Mamuona ere Andrew Neshamba anedzidziso murondore upenyu. Ndinonzi Mai Charity kana kuti Messi Maturu remasendeke. Ndogara kuno kuVenice Farm Kadoma. Ndine muzukuru akashayikwa kwemwedzi yakati kuti yava kusvika ku5 months. Mwana anga ane 12 years. Ainzi Junior Langton Muguti. Ndakagara naye kwamakore akawanda kubva mai vake vari vapenyu. Mai vake nababa vake vasati varambana, vakazorambana mai vake nababa vake. Ndikasara ndine vana pano. Mai vake vachienda kwavakaenda kubasa kunoshanda. Mai vake vachizoshayika gore rapera mana January. Baba vake vakanzi nehama dzangu torai vana, vakati vana handitori, ndovasiya vachengetwa nambuya vavo, ndichavachengeta vari ipapo. Ninonzi Florence, ndogara kwaMuponda kuBhangeti. Ndakashayikirwawo nemwana wangu muri musi wa15 March, 15 May. Mwana uyu akafa asina kurwara, ndangoratisa mwana wangu. Pandakati regai ndimuke ndichinje mwana, ndakabva ndaona mwana atofa asina kurwara. Pandaviga mwana, patagara. Izvezvi tatowane 4 months, ndinoona face yemwana kumadziro. Inini wacho amai wacho pandinofamba kumusana kwangu pane panoita pane chinhu chiripo, so dzimwe dzenguva panorwadza kumusana kwangu. Ndio dambudziko rangu ndozvandakasangana nazvo. Kumusana wenyu kunosvika panguva yekuti kunorema, so kutange pane chinhu chiripo, so dzimwe dzenguva kunorwadza. So maisazviita kare kusvikira mwana afa? Ndaisazviita. Zvakatotanga pandakaona face muno mumba kumadziro. Inenge yakaita sei face? Itoripo apa. Iripo face yacho izvozvo? Iri kutooneka? Pandakamboedza kuda kutora nefoni but haina kumbobuda, but izvezvi iripo. Zvoti mukwanisa kutiratidza ndepapi? Robuda papi? Pari kuoneka face papa? Pamwe bemunogona saiona sitotoiona.
Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeGuruve uko tafambira karufu rwaAllen Shambari. Allen anonzi akapondwa neshamwari dzake uyezve akaponderwa sadza. Hapana ane information yakazara yekuti chii chakanyasa kutora nzvimbo musi uyu. Kana kuti vatori venhau vachava vachititora saizvezvi, asi nokuda kwokusanzwanana nokusawirirana ndozvapachikonzero kuti vasvike panzvimbo ino vaite zvavari kuita izvi. Ufunga pakashaya Allen ndakafonera kuti mwana ashaya sisi kunoku, ndikauya zveshuwa. Ende chinorwadza ndechekuti hakuna veukama vaAllen vakakwanisa kusvika panzvimbo kumba kuti tozobatsirana kana kuti tironge pamwe chete. Vairongwa nemafoni, kurongwa kwavaita nemafoni takatadza kunzwisisana kuti zviri kuenda nekupi. Hapana vakambouya kwakazoiteverawo bamunini tikataura navo. Takawirira nazvo kuti panotorwa mutumbi waAllen tichibva nawo kumochari. Allen achambouya kupurazi kumba. Paachauya kupurazi kumba achagarawo na 30 minutes kana an hour chaiyo. Tobva tasimudzira kuuya kuno. Asi izvozvo zvakakondikana nezuro kuti tiuye pamwe chete nemwana wedu. Mwana wedu akasvika asina vana amai vanomuchema. Nokuda kwokuti takatadza kuwirana mota tanga tinayo yakatabva nayo kupurazi kuti tikunosvika nayo kupi kumba. Ivo vaizotsvagawo mota inobvawo kumba tichiuyawo kuno. Asi vakakundikanawo nazvo vakati rori iriko. Tikati kwamadii maisa rori fuel yachona rori yavo yatitakura pamwe chete taenda pamwe chete nemwana wedu. Asi zvakashayiwa basa takabvawo zvokuramwa pamapurisa ipapo tikati isusu taakuenda kana tisina mota inotitakura kana muine mota inotakura Allen chete. Zveshuwa ipapo takakwira mumota yekubasa yave iripo ndokubva tadzoka kumba. Tichisvika kumba vakatanga kutifonera vakati tiri kuuya nekumba naAllen. Mukaonawo Allen kwenguva diki tobva tadarikira kuenda kupi kumusha. Pano pamusha patiri mukadzi apisirwa mumba. Tingati apisirwa mumba nekuti pari zvino hapana ati ava neumbowo hwezvakaitika zvizere, asi vavakidzani mumashoko avo zvinoratidza kuti hameno zvakaitwa nemurume kumudzimai. Mai pamusoro nana baba tatakatorarawo kudzimba kwedu togara kumapeto kwekomboni kumapasti 1 ndopatakaona mai avo vachisvika vachinokera kuti vhera muka ndobva tamuka zvikandifura chiramba nemurume wake wese. Fura chiramba chichaitika hanzi hatisiziva. Ndopatakauya panapa tikasvikawo zveshuwa moto wangu watodzimwa zvokumapasti 1. Saka patakazosvika panapa musina utsi ndopakazonzi nevamwe varume mune munhu 1. Ndopatakazonyatsa kutarisa tione zvishuwa munhu 1 akatotsva zvokutoti zvamusingatsitoiti. VeDrumas Media tokutendai nekuuya kwamaita pano. Inini ndini muvakidzani wake wepamba iri papo. Hatina kunzwa kana mhere kana moto hatina kuuona. Mhere yemunhu ari mukati kurodza kuti ari kutsva haina kunzwikwa, asi mhere yanzwikwa ndeye muroora wake mukadzi waEd. Ndiye achema kuti tete wangu akutsvira mumba vedu uyai mutibatsirewo moto. Patamuka isusu nevana nyangwe kusanganisira nevana vari pano, hapana kana 1 anopupura kuti vanhu vari mukati wangu vachinzwikwa kuchema kana action yekuti mune vanhu vari kuratidza kuti vari kutsvira mumba, hapana. Asi semurume ndichashinga vandijuma kuti nditaure rwendo rwatakafamba natatenda, asi ndaona zvakakodzera kuti vamwe havazive. Vaingoita zvekunzwa kuti vakomana ipa ava ndewekwakawa, vamwe vachitoita nharo kuti aiwa hasi wekwakawa ndewekumozambique, vamwe vachitori aiwa ndewekumalawi, vanhu vachiramba kuti takabva pano pakawa. Saka ndichatora nguva ndakumbira kuti Mwari wandisimbise, ndanamata kuti dai Mwari wanditungamirira ndakwanisa kutaura nhoroondo yandakafamba natatenda, kuti vazhinji nhasi ndozuva rekuparadzana ende ndozuva randinokwanisa kutura shungu dzangu dzese. Vekuno vanotiziva nhoroondo munayo, asi kune vamwe vasingatizive. Vamwe vakatanga, ndakanzwa munhu aiparidza nezuro kupala wachiti tatenda ndakandisingamuzive,
asi ndakazotanga kuziva music yake ndichitonzwa kuti afa ndichiverenga panewspaper pasocial media. Ndingati kutanga magitare vazhinji kunoku munhu airidza gitare ndati nhoroondo hatifani kuti tiisiye. Handizive kuti Mwari sei vakatipa chipo chekuti tiridze magitare. Giant ari padhuze here? Giant wazhinji vamwe vari kumuona vari kuvhiringika vari kuti ndiye Gede ka aiwa hasi Gede. Uyai bambo. Ndiye mukomana angachiridza nababa atawana achitamba. Vazhinji vanotera social media munomuona achiita maskitsi ake achimbotamba ega achiita sei anga akufamba nababa atawana. Ndiye mukomana akaita tsaona vari pamwe chete nababa atawana. Ndofunga vazhinji munganatsa kutarisa kana kuti muri kure ane wanga ri paface apa. Aiwe mumota iyoyi azoita kuti tiparadzane nachief. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi uno katiri kwaVhiki nzvimbo yeMount Darwin uko tashanyira nhau yemwana akaurawa anga ine makore 17. Tingati akaurawa nababa naamai. Saka ndakasvika mwana achitumwa naamai vake kuti enda kupi, enda unotema mapango egarden zvingomapasti 4 ikoko dzekumani. Saka mwana uyo akabva abata bhasikoro kuda kuti aise demo pakeri aende kunotema mapango. Zvikanzi ano bhasikoro siya, enda netsoka dzako idzodzo, siya zvebhasikoro. Ndobva kudhonzerana bhasikoro iroro. Inini ndagara hangu pacheya ndichingoona kuti chii chiri kuitika. Mwana naamai vari kudhonzerana bhasikoro. Chinhu chandikazongokwanisa kuita ndakangoti endu. Ndobva nditi baba ndikati ano iwe siya bhasikoro utakure demo uende kupi kunotema mapango. Shuwa mwana akakwanisa kundinzwisisa akasiya bhasikoro ndobva atakura demo. Akazouya dzahuni yasisirishi mapango yaya. Akauya zvokumapasti 6 dzekumani. Akasvika kunotura mutoro wake wehuna. Atura mutoro wake wehuni chokwadi. Yakasvikawo time dzokudya sadza. Takabva tadya sadza. Komana ndairara naye panapa. Chakangokwanisa kundiudza panguva. Akangoti inini baba handisi kuguta sadza randikupakuririwa. Hello. How are you, my brother? I'm okay. How are you? You are a big man. Sure. Thank you. Chiranda. Mai wangu Chiranda. Baba wangu Ihungu. Hao wakagara hapa baba wa Manu hao. Ndobva ndaramba ndikati azvidaruka. Amugoni kufenza waya iyi musha mumunda wababa wangu mustendi mababa wangu. Ndobva ndanodzura waya iya Andrew. Ndadzura zvikanzi waita mutete. Nababa iva magetsi awo. Asi hawazive musha muno baba ivavo. Gomba arina mwana. Ndipo pakabva mhepo ipapo. Iwo baba ivavo mukoma B. Masarireiko waripi mbuya Machando. Wasarireyo pano. Mbuya Machando ndo waikurudzira vana vavo kuti sosai namai tete wamai vangu vanzi mai Grubams. Ndo vakandisimudzira mhepo vanhu vatatu. Zvadaro ndaisenza mumakombi Andrew neshamba. Ndiri windi oro conductor zvese zvaingofamba zvakadaro. Ndanditi zvangu mupostori. Shamwari yangu yainzi Gore.
yakambonditaurira kuti shamwari dai wambomira kuenda kumabasa ako ndangozvi zvapano my Bruce good zaya muzaya zvadaro tachinjana mukombi medu hamuchina wanhu Andrew mukombi medu mamusina wanhu ndobva tapa bhazi razupuko gaga mubhazi muya nemvura makumbo angu akutsva takuri kutaura mbuya ndiri kutaura zvese ndiri kutaura today. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Munotondera tichikupai nhau yekubumbe village 14 uko kune munhukadzi akapondwa nemurume wake uyo atakanzwa kuti akasungwa uyezve akazombotiza mapurisa. Hatisati tawana chokwadi chekuti zvakamira sei, asi nhau yatauya nayo kukupai update yekuti zvinhu zvakamira sei. Tingade kukuzivisai kuti akabva kuchipatara. Iye zvinezvi ane mazuva anokwana kuita 3 ari mumba. Mwanasikana akatambudzwa pakurasa upenyu achifa nekupondwa. Nanhasi uno achiri kutambura haasati azorodzwa. Ndinonzi Yokai Kanengwi kana kuti Maiganya. Ndiri mbuya vaPlaki. Ndini ndakanotora Plaki kumochari. Plaki anga akakuvara zvinorwadza zvakanyanyisa. Ndofunga akanga akatemwa panapa. Ronda racho rakaita kunyena kuti kuda kuvhara ziso kudai. Rimwe racho ranga rakadai richivhara futi kudai so nekuno kumuromo. Saka chitiko chakaitika ichi chinondirwadza zvekuti ndirambe ndichiendera mberi nekutaura zvinhu zvakandiomera nekuti ndakabatikana zvisingaiti. Ndinogara munzvimbo yeKwaZano sadumhu rakachinzi Ushe. Ndakati ndiriwire zuva ndobva ndamuka mangwanani ndakaona mombe yangu ndanga kusina. Engeri mombe yakura sei? Donza yakanga iri mombe yakaenda kasarudza rudzi rwemombe dzerudzi rwetuli. Ndakaenda ndakaita afubo mombe iyoyo nekuida. Mombe iyi ndakanga ndaipiwawo nemunhu andipira kunzwa tsitsi dzekuti mombe dzakafa. Saka munhu akamboshamwadzana nemwana wangu ndiye akandipa mombe iyo kuti irimisa hei. Ndaitora ndaiona yakanaka pakuirimisa neutaka hwayo hwakanaka kuti inogona futi kuita bhuru. Ndaipiwa mombe iyo ndakaipiwa dziri 3. Saka chekutanga ndakapiwawo mombe 3 nemwana iyo nomukomana iyo. Ndokudziisa mudanga kuya nadzo dzakasvika kuma9. Ndakamuka mangwanani kuma 5 ndinonyatsonoona mombe dzakauya kudanga. Ndobva ndanowana mudanga masana imwe chete mvura ndakaenda sungira madhonza maenda yapiwa kurimisa musina. Danga rakapaziwa rakadamburwa waya ndokuronda mombe ndokutedza panokutedza kwadzakabvara kune motokari. Unosvika patara ndomukaguma soko dzacho akaripota kumapurisa mombe yakadzishaya. Mapurisa havana zvavakaita? Akatsvaga akashayawo. Ino ndikatsvagawo ndikashaya. Dzese dziri 2? Dzese dziri 2. Kusvika ndakagara ndakazoripota chiona akati pamwe uya mombe dzakarasika ndita. Akabatsira kutsvaga ndikoko akashaya. Ndobva mukomana ati hapana zvandakaita pakukubatsirai. Idai ndikupe dzimwe 2 futi. Ndokundipa dzimwe mombe 2 futi. Ndokuzazota 3 yakasara iya. Ndokudzichengeta ndokubva dzangova madhonza makuru. Ndopakauya iyo chimuchi ndakapiwa dzechipiri ichi. Ndopandakapiwa pane mombe yenhingi yetuli iyoyo. Alright. Kuitarisa so ndakaona yakanaka kwazvo chaiva chibhuru.
pondibhatize ite dhonza ndiri mzisimudza kungaze kuimisa akati ai handichaibhatisa ndaita afubo ndabhatisa kwanjisiya kwayo makuda rudzi rwayo mani ndakuda pano pauya pane hadzi apo kuti padzinozokuraona iyo iyi inotoita badzichi rudzi seng'ombe dzandapiwa ngendaa munhu anozowana ng'ombe handichaziva ndaiva nemwe kuti pamwe achaonditorera ng'ombe dzoti chindikuya ng'ombe dzamumafenzi akazviazvo nemudzimai wake iyi ng'ombe dzikati ng'ombe dziri panapa ano ng'ombe dzakakupa idzi hamuchati papa dzadzenyu unoka tiri munzvimbo yeguruve nauya tauya nayo ndevanhu vanokwana kuita 5 vakaiswa mugomba rimwe chete munguva yehondo yaive hondo yekuti nyika yezimbabwe inge ichisununguka. Asi sezvamunoziva imi pane zviitiko zvakawanda zvakaitika zvinosuwisa kuti nyika izowana kuzvitonga kuzere. Chikuni tichigara mumusha uno wakakareza pakapondwa vabereki tanchiri kuita grade 3 kwakati kwaita iri ngwehondo kwakarira pfuti pachikoro chinonzi chakaodza usiku. Saka kuseni kwacho kwakazoya mumwe mukomoredzi varasana akauya akaudza muchembe amai vangu akatizvo amai magaro adare mumusha umu muri kunzi makatengesa sezvo tangati panga pane mukoma anga akabatwa kukorapo nemumwe anga akatoenda nokuda angaenda kuchidha. Saka painzi makatengesa mune vana vakaenda kuhondo. Saka padaro mukomoredzi akauya akatoya nepfuta akapinda mukicheni akaudza amai vangu kuti amai magaro adare mumusha kunzi makatengesa. Saka kana muri vamwe dai maenda kugona kupotera kureva kuguru senda ndikwaiti kana vanhu hondo yaoma vaona kuti vanenge vauda kuvhiringidzwa vainogara ikoko. Amai vangu vakapindura mumwe kuti ina ndamunhu handikatengesa, kana ndakatengesa Mwari ndiye anoziva. Tadaro paangoita mazuva mashoma shoma taiti kwadoka taenda kwaatete kumhiri kundi kwatainonorara. Takasvika kuma 6 tikoni kukuya vamwe makomoredzi vamwe ndobva tanotorwa ikoko kunokana amai vanga variko. Ndobva mukomoredzi yanga ari vakatogara pabhenji mubao. Ndobva ati amai ndakambokuti kudii pai kanzi honai nhasi zvaapapi ini kana ndiufira mhosva ndisingazive Mwari ndiye anoziva. Asi nemukomoredzi dai ndamakaziva makanditeerera musina kusvikapa. Unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin uchangoyambuka Mupfure River wakananga rodhi inoenda kwaMatope. Ikoko tafambira chitiko chakangofanana nechaTensen asi mushakabvu pari zvino akazorora sekutaura kwatiri kuita, asi akaurayirwa madomasi angangoita epondo $2 chaiyo chaiyo ndo yakaurayirwa. Chinakwe akashaya musi wechitatu musi wa13 August pakauya ndandakarara ndichirwara kuma past 8 to 9 pakauya murume anonzi Yona ane gadheni riri pamira. Ndobva asvika ndimutsamva mudakarara ndabuda zvikanzi amai tiri kukumbirawo kuti muuye muzotsura mwana wenyu aba madomasi kugadheni kwangu. Ndobva ndamupindura inini kuti ko inga muri varume zvikanzi tiri kumuti uya kunokupa ari kuramba kuuya. Ndikati inga muri varume so far ndiri kugara vanonzi vaMwaira. Dambudziko rangu randinaro ndakaparawo mhosva yangu handichanyatsorememba kuti 2001 ronzi kwaMwaira ndakanetsana nomwe murume ainzi Pedro. Ainzani? Pedro. Ndanetsana nemurume uyu asi takasipisa kuti taenge takutenga zvinhu zvekupanichana ndobva ndamucheka nebanga kusvikasvika pakuzofa zvake after 3 days ndikasungwa ndikagara mhiri ze7 years. So ndabuda ndakawarayirwawo ndo paakazobuda izvozvi. So ndakakuwara
Mswa 14 November last year 2024. Saka ndaingoti ingoro accident. Mamuri kupapa. Ndiri kuSouth Africa. So ndazouya kuno kumanje. Ndakararapo panapa ndirere pano. Ndopakauyawo muprofitawo uchidhakwa. Ndopakati unotendera kuti ndikubatsire ndikati ndinotenda. Ndopakanditi nini takanoprofita. Saka ndinoswera kuti wewe wakandiuraya. Ndikati wakuuraya. Saka ndiwa haundisiwe. Ndikati Pedro zvanzi shamwari yako cheche. Wakandiuraya. Saka ndirakuda kuripwa. Zvese zvawakaita zvese izvi zvindini. Pasina inini. Ndauri kunyatsoфamba zvakanaka zvese zvawakaita izvi zvindini. Saka tatokusiya kaukanga uchinge wandibhadhara. Ndikuda mombe 6, ndikuda mombe 3 nembudzi 3. Ndinotsvaga sisi wangu. Ngati kupi? Saka handisiwe kuti munhu watsvaga kupi. Asi hama dzacho zvacho kuti ane apo neapa watakuziva. Saka sofa ndinokumbira hama dzangu nevana veZimbabwe vakateerera vandibatsirewo handina. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva tiri kwaChitsvairo village Mount Darwin. Ndofunga paya takakupai kanhau tichikutaurirai kuti paitika rufu, asi mhepo dzabva dzabata dzinokwana kuita nhatu dzichiti tinofanira kutaura zvatoda kutaura mufi asati avigwa. Naizvozvo nguva ino taakuipaka kumhepo idzi tidzwe kuti dziri kuti chii. Akabva kuna mai wake achitakaenda basa patofuridziwa kare. Ndiani akamufuridzira? Tata achataura ega mwana wangu. Alright. Achataura ega. Waigosiya mwana achiitirwa izvozvo uripo kuda kwei? Nanga ndakasipigwa kani namba. Saka makako ubhiziwa ichokwadi tita chanetsa vakawane kupomedzerana kupomedzerana kwacho kwaibata nyaya dzemishonga kwete asi babu imimi mazamiya zvakadaro pakamboita nyaya yekuti imimi muri territory hanzi imimi makambopomerwa mhosva yemumwe mwana musikana ichokwadi musikana wacho itasoma ukakotoni sumudokora koda kukaisa mukati wacho akatonyiwa maoko makomo kuimba iriye ichokwadi mvura idzikisayo kuimba iyi mwana wa sumudokora kotoni wanacho ichokwadi rodregi ichokwadi hai baba wakawanyepewa iwewe hapo ngapa hapo misheki tembo miera chireje imimi mchisururuka misheki tembo asibuya miera chireje baba fu eneni baba kinifa ano baba anangitoni wao baba makali yenyu bangu makaliwo ndanzwa kambarure kalira mumunzeve dzangu
danzo akangwishingwishi kachirira muzevedzangu padaitiwa nyaya zvigure zvikadzimaiwa mutambiro zvigure zvakanyanya ambati gurowa mukuru kwatu amhuri yezimbabwe muri rudadiso tiri kunzvimboka yemudzi ndofunga takambokupai nhau chikamu chekutanga chemusha waishungurudzwa ka nengozi. Takakupai chikamu chekutanga, vamwe ndokuzobvunza kuti ko zvimwe zvikamu zviripi. Aiwa, tanga tichauya musati one kunonoka, tanga tichiuya. Tadzoka zvakare kanzvimbo yemutoko panyerenyere village panyerenyere kudhuze nechikoro chinonzi ko primary nesecondary ndokunge wabudira road panonzi palot uchibva mutoko senda wotendera palot kusvika pane ino musha kwanyerenyere. Munotondera takakupai nhau paya tichitaura kuti vabereki vaiti vari kuranga mwana vakamusungira pamuti kusvikira afa. Honguvanzi vakambotorwa nemapurisa asi vakapiwa bail. Vese varipo pane burial iri kuitwa muzuva ranhasi. Nhasi unoka tinoda kuti tikuratidzei mavigiro achaitwa mushakabvu. Tichanzwa nhoroondo apo neapo tichitaura nevakasiyana siyana tinzwe kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Zvinorwadza mafiro dzedu pasi pano ndo dzakaoma. Zvakanaka. Saka chinzwai manje imimi ana baba. Ndiro iyo izivai. Ndiro yanda kupai iziva. Vese vari pano zivai nezvani? Kuti kune nhau ipi? Iyoyi. Muzoigarawo pasi muzoungana pane vanoita zvengozi. Anditoka. Inini handisi kupfeka majasi echi engozi. Ndati ndikuzivisei kuti iri inini ndiri kuya kuzoita izvi. Kana zvakuitwa zvengozi, pane munhu ari kusutsa ngozi dzacho kana kuti dzabuda, dzichabuda. Nezvatakutoita izvi dzichabuda. Kana achizondidawo ipapo ndichauya sasawira ndisutse ngozi. Ndizvoka? Rangu dara riite izvozvo, ndinobata ropa. Ndizvo ndinobvisa zvinhu zvandinobvisa zvinouraya zvine ropa. Saka ndinoiparura kana ichipedza vana. Ndizvoka? Kana yakuzotovhurika tinoiparura. Ndizvoka? Zvakanaka maibata kai? Saka iwewe mchinda newewe mchinda idwende munogara pai? Imimi ndakudaidzire muinzo nyaya ipi? Iyo maiinzo waka. Kana yakuitika mangwana munenge makuziva kuti takaiudzwa. Ivo ana chiremba vakamboya kumasuro kwavakaitaura. Vakaitaura ngozi ka? Vakaitaura sereki. Makaiunganirawo. Angainziskana nje kumadziva here. Makaiunganira here. Makamboshedzawo munhu wacho ari kunzi ndiye. Tiungana tikatotaura.
iye muridzi wacho makamuchiedzawo here ari kurambirei ari kudya zvinhu zvake zvakanaka saka maiziva kai chiendai munogara pasi chakanamataita imi mana samusha nemi vakaranga ndizvoka tibatsirane tigadzire tipinde mukati memusha titakamire hondo dziri mukati memusha ndizvo zvakanaka ndikaramba daa kuti atinachoka pakuitwa kwebasa iri ndandine chikumbiro kuna sekuru aya ishuwa kuti vapfekenura vasara vasina kupfeka but hazvikodzere dai vangopfeka semapfekero anga vakaita chipfeko chaonekwa vaipfeka to voita zvavo basa ravo vakasununguka nekuti vazhinji vanoti pamwe zvimwe zvinozopfekerwa but chipfeko kuti vabva vatoenda vari musvo apa vari musvo inini ndaifunga kuti dai vaipfeka zvavo chipfeko chaonekwa vaipfeka tofamba nzeve iwewe ndionocha auisa chireni asi vana venyu ndinovatsiura kuti kana mhepo yakufamba varege kutora mifananidzo yavo pasina kupfeka vakadzava kana vachiringa ngavaringe chinhu chandakabata varege kupfeka dari rangu vane machinda ani avo ndizvoka ana baba ndakapfeka hereni ndofamba here ndisina kupfeka kwete zvazvinoita panapa tine varoora isusu ende tina ana amai mukubatwa kwezvinhu jira rinodonha isusu tirikuda kungochengeta unhu hwedu tiri kuda kuchengeta unhu hwedu uyezve izvi zvaitirwa kune vanhu vaive vasiri kutenda vasiri kugutsikana zvinoisi tiri kuti ngavapfeke chipfeko changu chinani ndisi tinacho varidzi vemusha vari kuenda vari kuti uyai apa mese aiwa ipauri chipfeko chocho handizvapeiuzunze usachiinge pamwe chine chinhu handizunzayo nachoona kudai ndichapfekera kumusha kwani ndichapfekera kumba ndiana ane mudonzo anongodawo ndipawo mudonzo zvakanaka ndoenda nemudonzo wangu ndaenda kushandisa mudonzo usiri wangu panapa ndichada chi vekomiti ndo vanoteera kumashure kwangu ndo vamwe vese vanonga vari kumashure kwekomiti ndo varidzi vemusha pamberi musazosangane komiti ndoichange komiti monibatsirawo vefoto memurizo tsiurai vana vani ndati tsiurai vana ndikatinga ngavanyarare ngavanyarara vari kupinda pamumberi ndemusha
Abereki wangu ndo vari kumabvuku vamukodu mabvuku nokumbari so ndaive ndiri muchairi mukuru pano pasolar farming. Ndakazogurwa gumbo iri shure ndarohwa nehove pagedhi. Marohwa ni hove fish mabhrimu yayo ndakandikonza ndine sugar diabetics, fit sugar diabetics. Ndakandikupira mvura saka mvura yamarondo akaramba kupora manje vandazvino kuparinyata ndakagara 2 months ndahafu kuparinyata kuparinyata vandabuda ndadamura gumbo ndikauya kumba ndikazogara 3 months ndiri pamba sikashande munhu bvazo nditsvagira basa rekuita izvo zvidakuita security guard pamablueberries ndo pandinoshanda but ndashanda kudaro dambudziko revanhu vanoshereketa hatisi kupera rikuramba richindivinga kumba usiku izvo kutaura kunoku ndakazobuda pamba usiku ndichitorota kuti ndikubuda mumba ini ndiri mumba vandajambiswa nepawindo musana wese wakatozara maronda musana wese ndadaro ndabudisa nepawindo papaya vandaenda kuno kumwe kwaipinda nemvura pamupande umwe muwakidzani wangu vandapata kubuda kwana ipapo kuti ndiende kunext room so vandadzogogodzera mukomana kuti ndo ziri pano panze pano but panze apa panga pane vanhu vanga varipo vakadzi 4 varume 4 vanhu zviro zvavo vakapfeka zvacho hapana munhu aitaura kuti aipova maheadside chete kuti handiyo saka inini nzira dzavaitaura kuti ndifambe nadzo mandakadzikona kudzifamba kusvika kwaedza kusvika kumakota past 1 usiku ndo pandakadzogogodzera mukomana kuti kunini ndiri panze da kupinda mumba. Mukomana kati ko muri kuitei panze panopa kati ini ndabuda nepawindo panze pamumba iye kuti achipinda mumba nepawindo vasakoniwa vasaramba saka akazoita zvechisimba zvekupinda mumba nepawindo papa ndakabuda napo vanovhukinura dhoo mukati vandazotakura kupinda mumba kwakuona nguva dzekuti achi 17 past 1. Zvakaitika pamwana uyu akangobva pano iri Friday dzakuenda kumatutu ndobva ngoti mama ndichambotenderera saka ndobva aenda haana kukwanisa kudzoka Friday iyoyo ndopakazoya baba vacho kuma 8 dzemanheru achiti taudzwa kuti hanzi kwamagucha kune kwambuya kwamakurumure kune mwana ari kurwara mwana wamainini munin'ina wamwene wangu ndobva vaenda ikoko vatoenda ikoko ndobva vadzoka vachitoti atamuona mwana wacho tangosiya akadaro ari kudi ari kurwara ndobva vazomukira makuseni ndobva vaenda ndokunouya vatoona ana mainini neiye mwana iyeyo mukomana nemwana wangu ina Carlos uyu achitonza Carlos ndozvaari anga achingotaura nemamhepo ndobva tangozama kuenda kunhingi takangomhanya kumaporofita. Carlos ndiye uyu ari kurwara.
ndobva tamhanya kumaprofita musi wesaturday yacho makuseni iwayo, ndobva tadzoka naye, ndobva tarara zvedu, ndobva tazomukira kukiliniki musi wemande, ndobva atobayiwa injection, ndobva takadzoka naye ipapo anga ari atodi akuratidza ake zviri nani achiti achirikavha. Saka ndopa akazoti zvanyanya kuramba akangonhingirikina, panga akutanga manje kuita hasha, ndopa akazoenda kumaundi. Pakaenda kumaundi ndopa akabayiwa mainjection 5, ndobva watsvaga matablets kufamasi, ndobva vauya nawo, ndobva atanga kushandisa mishonga iyoyo. Saka paakaita 1 week tichitiwo zviri nanewo ari kurikavha, ndopa akazotanga kuti ndakunzwa nyawiri, ndokutanga kufunuka miri. Zviri pari nhasi izvi ndokufunuka kwaakangoita kusati kwanyatsako kupera. Ko zvokutaurwa zvemombe chichi zvakamira sei? Zvemombe iri kutaurwa iyi haisi mombe zvedu yatingati imombe yakabiwa kana kudii, asi kuti chingoripo zvawo ingoriwo nzira dzawo dzekungoedza kurerutsa nyaya dzawo vachingotaura nyaya dzawo mafambiro iwayo. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.